Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Kazwai salibonani tiri kukwasai tiri kusangana zvekare pano paSly Media TV. Nhasi tashanya kumarondera kwatamboti timbotsanangurirwa namadzibaba Lawrence Katsiru, munovaziva mose. Mbiri yavo yatekeshera nenyika yose yaonesa rungoti kumarondera. Izvezvi kusvika kwataita pakazara vanhu vari kuda kubatsirwa, vanhu vada kuyambutswa, vana veZimbabwe vari kuchema. Tinotaura namadzibaba Lawrence Katsiru kuti vatitsanangurirawo nhoroondo yemasowe. Sekutaura kwandamboita, vanhu vese vakungonamata masowe. Tiri kungoona pano neapo ukafamba vakadzi vakasunga madhuku machena, varume vakapfekawo zvichena, asi masowe aya akambobva nekupiko? Ko sei tazoita masowe akawanda wanda pano neapo tingori nekasowe, pano neapo tingori nekasowe? Rega tinzwe nhoroondo kune vakuru vakaona uye vakanzwa kutanga kwechinamato chinochi chinonzi masowe, Johani Masowe. Rega ndinzwe kwavari. Madzibaba makasimba here? Ndinokuchingamidzai nemutsa. Ndakanganwa ndanda kunyatsoti nditi Kazwai madzibaba, zvino ndaziva kuti ndoti ndezvevadzidzi here, ndezvemasowe echishanu, handizivi kuti mhoresana seiko. Munoti Kazwai madzibaba, ndoti Kazwai madzimai. Tiri veJohani Masowe echishanu chakauya namutumwa baba Johani. Ndo chinonzi Kazwai madzibaba, Kazwai madzimai. Makadini mutsa madzibaba? Ndizvo mozonzi ririkadiko raJohani. Aya amadunhurirwe kuti rakadiko raJohani, asi kuti rakadiko basa raMwari. Ayo ndanzwisisa. Sekutaura kwandamboita ndichiudza vari kutarisa vhidhiyo redu izvezvi, madzibaba ndokumbirawo munyatsotitsanangurira chinamato chemasowe kwachakabva, kwachakatangira. Chekutanga zita rangu ndonzi Lawrence Lavius Katsiru. Ndane makore 60 69 years kubva pakuberekwa. Ndakaberekerwa muchipostorichi, ndakakuriramo. Handina kuzombonyora pakati apa kusvika nhasi ndimo mandiri. Nerumwe rurimi Johani Masowe echishanu kwatova kumusha, kwatova kugara. Johani Masowe echishanu yakatumwa mutumwa baba Johani. Baba Johani atumwa muna 1931. Akatumwa nemweya akaenda kuMhondoro, kwe kwamunongonzwa kuti kwane vanji. Ndiko kwaakanotaura nyaya dzaakanga atumwa naMwari. Varume nevakadzi vakaendawo kunomukuta kana kunokuta zvitsva zvakanga zvabva kudenga. Vamwe vakabatwa nemweya, vamwe vakava vaprofiti, vamwe vakava vaparidzi, vamwe vakava vaimbi, vakatakura basa raMwari rakanakidza zvikuru kwazvo. Vabva kubaba Johani mumwe chete iyeyo akasimukawo zvakare, akafamba achiti akumboenda kunyika yeSouth Africa. Chinamato ichi chakasara china baba Manuel. Varume vaye vakanga vabatwa nemweya nemadzimai vaye vakanga vabatwa nemweya vakachizotumwa nemweya mutsvene kubva munyika yeMhondoro, vakabva vaenda mudomboshava. Vaenda kudomboshava vakapfuurira vakaenda kunyota kuchiweshe uko. Vaenda kunyota vakatanga kufamba matunhu nematunhu vachidzora vanhu, anoverengera vana Murewa, Guruve, Dande, vese vese. Izvi zvaitika kudaro, nyika ino yakatanga kuva nevanamati, asi yakanga ine maprovinces maviri chete.
kana kuti matatu ndiwo akanga aine chinamato ichi, which is Mashonaland East, Mashonaland Central neMashonaland West. Vanamata kudaro ngirozi dzakaramba dzichiuya. Ngirozi dzaramba dzichiuya panyika pano, dzakabata vanhu vakawanda, vakachitanga kufamba nenyika vachitaura ukuru hwaMwari. Principle yeJohani Masi wechishanu ndeyekungoti vanhu vanamate zvakanaka. Kana vanamata zvakanaka, vagofa mumazuva ekufa vachienda kudenga, vasina kuisa twavo tuzukuru mune zvezwi raMwari, vachingotaura chete zvakauya nemweya mutsvene. Vari kubatwawo nemweya mutsvene vanenge vachigaidwa nezvakambotanga namutumwa nezuro zviye. Kana vakuzoisa zvavo zvitsva, vanenge vatsauka munzira kana mutsika yakauya namutumwa baba Johani. Ndo mamiriro akaita chinamato chedu. Chinamato chedu iye zvinezvi tati kurei kana kuti tati wandei. Rough estimation hazvishamise kuti vanhu vedu vakupfuura 5 million vanonamata chinamato ichi. Zvinamato zvakawanda zvazoona kuti Johani Masi wechishanu inenge iri kubudirira nenguo chena iyi. Vakungoti vangounganawo apa vongosonawo avo magemenzi, but pane difference yemagemenzi avo needu. Edu anoereswa kana kuti anopiwa mwenje nemweya mutsvene, tozvaapfeka apfekedzwa chiremerera ichocho taakuita basa raMwari. Avo ndekungoti asonesa kwatera kwakungopfeka zvaangofanana nekupfeka sketi kana kuti hovhorosi inenge ichingopfekwa nemunhu nokuti havazive the principle that goes by that. Alright, madzibaba maita basa nimbokubatai musati maenda kumberi. Ndoda kunzwisisa kuti kosei taakuzoti tane tumapoka. Iro izwi rakauya richitanga pana Johani. Chii chiri kukonzeresa kuti vanhu vasumuke vachiti uyoti inini ndakunzwa izwi redenga richiuya pandiri, oitawo kake kachechi oisawo gemenzi rake? Izvi zvimwe zvese zvaakuitika izvi zvakangofanana nekuti kumapurisa, mutemo wemapurisa unoti hatidi vanhu vanoba, vese vanopara mhosva vafarwa kusungwa. Asi kune mapurisa tsotso futi vanotoba chaizvo chaizvo. Iwo mutemo webasa ravakapinda usingavabvumiri. Follow suit nekwatiriwo zvakare. Vamwe vanouya, vamwe vakuda kutora chinamato, manamatiro edu aya as a way yekuita business, kuti vakashandira munhu ane matambudziko hatitore mufananidzo wokuti munhu anga achipenga. Simple example, ndine mwana musikana akabva kuAustralia achipenga, auya kumba kwangu mangwanani ano, ndamurapa adzokera apora. Kana aenda kutsotsi dzedzinobva dzamuti nebasa randaita ndipo apa. Saka izvozvo zvasaka manje kuti vanhu vatore chinamato ichi sebusiness. Icho chiri chinamato chakazvimirira, chine maprinciples nemaregulations acho ari straightforward. Principally izvozvo zvasaka kuti zvitendere izvi zviwande. Izvo pazvinowanda apa zvinozongosiyana chete mutsika, matakurirwo, maitirwo nemasvitsirwo azvinoita kana totaura zvaMwari. Nokuti kare isisi hatisi kuuya nemitemo munyowani yekuita basa iri. Tinongorarama tiri mutsananguro kana kuti muruzivo rwuye rwakauya namutumwa. Iye mutumwa auya narwo ane vaakazosiya apawo, vakasara vachitakura zviye zvakauya namutumwa. Vave vaakasiya apawo vakasimukawo vakasiya vapawo. Isu tinofanirwa kuramba tichitaura zvakauya namutumwa, kwete kuita zvedu isu zvitsva zvinonakidza isu asi zvisingafadze Mwari ari kudenga. Alright, madzibaba, ko chatingati isusu consequences
anozouya kuvana venyika ino kana vachinge vakutambisa chinamato seizvizvi vachiita kuti vameke profit ndeapi? Kazhinji zhinji kana vanhu vatamba nezwi raMwari vanorangwa naMwari. Zvirangiso zvaMwari zvinouya netsika dzakasiyana siyana. Zvavari kuedza kuita izvi zvisina Mwari mukati zvinopumhuruka kana kuti zvinoshaya basa. At the end of the day zvinobereka matambudziko anosangana navo, anosangana nevanhu vavari kufurira. Saka the best kuregera kuita zvisina kutaurwa namutumwa kuti tironge kana kuti tione ramangwana rakanaka rinotifambira zvakanaka. Madzibaba, nyika yazara nevanhu senge isi tiri vemasocial media kamunenge muchiona zvakawanda wanda, mifananidzo yevanhu vanenge vakapfeka nguo chena idzi, vamwe vakabata kana mabhodhoro edoro chaiwo, zviri kutenderera mafoni tichizviona. Ndokumbirawo mundipatsanuriro tsika dzechinamato ichi cheJohani Masowe. Vanhu vachiuya kuzopinduka kuti vakuda kuva vaKristu veJohani Masowe chishanu. Simple example, ndevarume vaviri vakagara mawheelchair avo zvirema kaizvi. Vanhu ivava kana vauya neurema hwavo sezvavari izvozvo, vauya anovabata pamusoro kuti vava vaKristu, vanozovaudza tsika dzinofanirwa kuteedzwa semufananidzo. Hamuchanwa wawa, hamuchashandisa mushonga. Hungu kuchipatara haisi mhosva, asi mushonga wokuenda kunotora kun'anga uko. Hamucharwa nevamwe, munozvityora, munokudza vabereki venyu kuti zvamunoita mangwana zvinge zvichibudirira. Izvozvo zvimwe zvezvinhu zvatinoda kuti zvinge zvichinatsooneka makasvika kwatinenge takagara uku. Hatigari takati vamwe vakaenda kune mamwe machechi kuna vanonzi mayouth, middle age, hameno mazita avanotumidzana. Isisu madzimai anogara kwavo ega, ana baba vanogara kwavo vega. Pakati nepakati pedu panenge paine gap rinoratidza kuti ava ndana amai, ava ndana baba. Ana amai tinovakudza sekukudza kwatingaite Maria wakabereka Jesu. Vana baba tinovakudza sekukudza kwatingaite Jesu akaberekwa naMaria. Munguva imwe chete ndo musiyano wazvo. Asi vanhu kana vane mweya wokushandisa mweya waMwari kuita chitsotsi chavo, vanosandura tsika dzaMwari idzodzo. Kana vasandura tsika dzaMwari idzodzo, voita zvinovafadza ivo. Sekutaura kwamamboita, hatibvumidzwe kuti ndarota mukadzi uyo kuti ave wangu, kana kuti ave wouyo, kana kuti ave wouyu inini kurota imi. Kana waona wadaro, hope idzodzo ndedzechiedzo, hadzina Mwari mukati. Waedzwa waitoenda unamata kuti Mwari mandisikira rinopisa, nokuti hakuna hope dzakadaro. Kana dzaa hope dzaMwari dzinouya kuzotitaura kuti murwere ari kurwara uyo tinodai kuti aite zvakanaka, tonamata naye wopora. Semufananidzo, mumwe murume amukirira kundifondera mangwanani, chiti ndaona munhu auya achipenga, ishati munodai. Izvozvo ndozvandaita mwana uya aenda apora. Amai vake vachema misodzi. Haminoti yanga iri yekutsamwa here, asi ndofunga kuti ndeyekufara. Kuti mwana wangu auya achipenga akasungwa netambo, adzokera akufamba. Izvozvo pachazvo zvinoreva kuti tsika dzaMwari dzinoda kuteedzerwa. Makavateera mumadene mavari umu, zvavanenge vachiita zvimwe zvinonyadzisa kana kunzwa nezvazvo. Hungu unonzwa vanhu vachiti murauka unotita hatinwe wawa. Kana wafunga kunwa wawa unombosiya zvokunamata izvi, woenda kako kunonwa wawa. Pane kunyepera vanhu vachiti ndiri mupostori, kana uchiti uri mukristu zvakuti wakafanana naJesu mukristu. Zvino kana uchiti uri mukristu iwe uchinwa wawa, usikaona kuti uri kudadira Mwari. Kana wadadira Mwari unenge watadza.
Alright, madzibaba maita basa ndapanzwisisa, ndovimba vari kunzwisisa vari kuona. Tichiri pamutemo ipapo tataura nyaya yekunwa doro, nyaya yekuti vakadzi vakawanda tiri kuzviona zviri kuitika. Pane imwe nyaya iri kushungurudza iri kunetsa yenyaya dzekuenda kuchikoro. Vazhinji vakutofunga kuti pamwe vanonamata chipostori havabvumidzwi kuenda kuchikoro. Mungandijekeserawo? Mem, mutemo waMwari hauna kumbobvira wakarambidza vanhu kuenda kuchikoro. Ini wamuri kutaura naye, I'm a graduate. Degree rangu rekupedzesera ndakatograduate muna November December muno. Iye uyo aperawo. Ini handichada kuenda kubasa kandakura ini. But I'm doing it to prove a point. Ndoda kutonograduate rimwe futi. Why am I taking these degrees? Not to go to work. Ndoda kuti vatendi vazvizive kuti haisi mhosva kuenda kuchikoro. Vana vedu vanofanirwa kufunda. Ini ndine vana 9. Pavana vangu 9, 1 is late which 10. Kubaba naye 1 akafa yeye kusvika pamudiki. Ese graduates. Vese vakagraduate vane madegree. Ndandiri kuIndia ndichitora ndaenda kuno celebrate graduation yemwana wangu anga ariko. Ndakauya naye mari mwezuro. I'm just some 3-4 days ndabva kuIndia. Saka mutemo kana vanhu azozvara vana vari excessive, vazvara netsika dzedze dzichitsotsi dzedze, ndopavanozofunga manje kuti Mwari anoti vanhu ngavarege kuenda kuchikoro. Vana vaya vachagona kubhadharika kuenda kuchikoro ka, moda kuhwanda naMwari kuita tsika yakaipa kudaro. Kana vana ivava vasina kuenda kuchikoro, you are creating a very bad sad future for your children. Saka nyaya yekuti vana vaende kuchikoro iri out. Zvakafanana nekuti munhu anzi aende kuchipatara, wakachikoka gumbo, wakaita road accident wakachikoka gumbo. Muteuro wedu hauname mapfupa. You have to go kuchipatara wonorapwa, woita zvakanaka, uye woenderera pamberi nebasa rako rekunamata Mwari. Tinotenda madzibaba. Tichipedzisa, ndingangokumbira mungonditsanangurirawo nechepadiki diki nhoroondo yekuzoburuka kwakaita izwi richizotaura pamuri. Maitai. Eliyawo ndamboti ini ndakaberekerwa muchipianisa, kana ndakaberekerwa muchinamato ichi. Baba wangu namai vangu vainamata chinamato ichi. Ndainamata ndiri kunyika yeGuruve, nokuti ndo kwandikaberekerwa. Tichienda kuMasowe, tichigara kuMasowe, taitobva kuMasowe tichienda kuchikoro. Mweya usingatirambidze kuenda kuchikoro. Zvadaro inini ndakatanga nekurota. Pamashure zvakateera ndairota vamwe vanhu vachindinga usiku, ndichimuka ndichitandanisana navo. Tasara mweya mutsvene waburuka pandiri. Mweya mutsvene waburuka pandiri, ndiri muno mumarondera ndaiva 1 kwete 2, 1. Saka ndiri 1, munhu wokutanga wandikatanga kudzora, iye hanzvadzi yangu anga akunamata kuSalvation Army. Ndakamuti hatidzokereka kuchinamato chedu chiye chatakaberekwa takakura nacho. Kwabva kwazouyawo muroora wangu, muroora mukoma wangu nemwana wake. Kwabva kwazouyawo muzukuru wangu. Tadaro vanhu vakachitanga kuuya vachida kuona kuti zvii tainge tiri kuita mahumbwe, asi simba raMwari raizviratidza nekurapa vanhu, kubvisa vanhu mumatambudziko. Mufananidzo takagirwa vana 6 vaipenga kubva kuwedza uku. Vauyiwa nava vari 6, isi tiri vashoma neuwandu hwandataurawo. Takarapa vanhu vari 6 vakapora. Vabereki vavo, vamwe vabereki vavo vaipengesa vana vakatotoendesa ukoti kuwedza kunzi takavananga uroyi. Reason yavo yanga iri yekuti ndakanga ndazopisa imwe nyoka yakapinda nemoto, vakati uri kuurayira zvipuka zvaMwari. Ko iwe ndiwe Mwari here uri kurambira zvipuka zvaMwari kutsa?
So for that reason takaramba tichikura vanhu vachiwanda, nokuti vanhu kana vachiuya havauye kuzonakidzwa nekunzwa zvatinoimba kana zvatinotaura, asi vanoda kuona simba raMwari iroro richizviratidza. Kana razviratidza zvanaka. Tine imwe nguva yatinoita muteuro panapa. Patinoita muteuro tinotoita zvekudaidzira kuti wese akaroya iye asisade kuroya uya. Watikapedzesera muna Mei kwakauya varoyi 212. Kwauya varoyi 212 tinonamata navo tichikumbira Mwari kuti chivanzwira tsitsi. Varoyi akazvakwana ngavachiuya vajoine vamwe vanamate vazive Mwari chete chete, kwete vekuprofita kuti iwe uri muroyi nyangwe tichivaziva zvedu, asi vanenge vachizvifila kuti ndakudawo kunamata zviri kuita vamwe zveuroyi handichada, zvakafanana nembavha zvekuba handichada, zvakafanana nevanoita zvakasiyana siyana chakati handichada. Vese ivavo tinenge tichinamata navo kuti Mwari avatungamirire. Saka varoyi vaibva muno marondero here vese vari 200? Vanenge vachibva matunhu akasiyana siyana. Vanotoziva kuti nguva idzi kunoitwa muteuro. Saka kana vachinge vauya vanoudzwawo nevapostori vedu vari ikoko kuti kune muteuro wevaroyi vasade kuroya handei. Ivo voteerawo mwana yacho hwanda zvake, asi kana azosvikapo kutongobuda pachena, nokuti hatiite usiku, tinoita muteuro uyu masikati. Iwo uchindiona ndichikuonawo, iwo wozoona wega kuti zvandiri kuita zvakaipa izvi. Tinenge tisingashandise simba redu, toishandisa simba raMwari, nokuti varoyi vanhu vaMwari, isu tiri vanhu vaMwari. Vese vese vamunoona vanhu vaMwari ndiye muridzi wevanhu. Ngatende. Tinotenda maita basa madzibaba nenguva yenyu. Saka yambiro yamungapa imimi kune vanhu vari kushandisa chinamato ichi sebusiness ndeyekuti chii? Vanhu vese vanoshandisa chinamato ichi kuita mari, vanoshandisa chinamato ichi kubira vamwe, vanoshandisa chinamato ichi kuita zvese zvese zvakaipa, muri kutadza kwazvo. Muchatongwa denga iri, mucharinzwa kunhuhwira seonyenzi, nokuti kudenga kunotoenda vatsvene voga, ndo vachasvika kuzororo. Vamwe vanoti ko pamunotaura zvekuenda kudenga, ndiani akamboenda kudenga? Jesu akaenda akakudenga. Tiri kuteera Jesu, tiri kuda kuenda kudenga saJesu. Kana tadaro tinenge tagona. Ivowo vanhu vanoteera, regerai kungoteerawo matsotsi amunenge muchinatsoona kuti ava vakangwarisa zvavo pameso ava, asi hapana chinobuda. Tsvagai Mwari wemazviro kwazvo. Kana matsvaka Mwari wemazviro kwazvo, munokomborerwa, munotungamirirwa, munochengetwa, magumo enyu akanaka. Ndatenda. Tinotenda madzibaba maita basa. Right, mazvinzwira mwega, mazvionera madzibaba Lawrence Katsiru vachitaura. Hanzi chinamato ichi musatambe nacho. Vamwe denga muchaita kuri rekuta kunzwa kunhuhwirira seonyeni, matadza kuripinda nokuti muri kutamba neizwi rakatumwa kuzosunungura nyika. Vanga vari madzibaba Lawrence Katsiru vanga vachitaura nemi. Tiri pano paSly Media. Tinokutendai nekuramba muchingosubscribe, muchifollow mavideos edu. Ngatisangane zvakare tichikunzirai nyaya dzakasiyana siyana dzamunosangana nadzo dzamunofarira. Ndinoimba muchatendoka after this video. Zita rangu ndonzi Shorai Murwira.